Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akata kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu agara uri mugari wepanapa rango kutenda nekuda sei nekurumza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, ku X zvamanje manje kune inonzi mvonga mpopoto kana kuti mvonga mpopoto zvichienderana nekuti unobva kupi, unogara kupi, but kune kuchinjana kwemashoko pamusoro petweet yaiswa nevamwe mukuru. Hanzi President ED Mnangagwa is the only hope for Zimbabwe until 2030. Bandauya nawo mashoko aya panapa kuti ndikuratidzei kuti Munoti Chii Nazvo inoda kuratidzei zviri kutaurwawo nevamwe kuti ndozvataurwawo nemacomrades kuchi ku-X uko mozvionera mega tokomenda nditika kuti hanzi is the only hope for Zimbabwe until 2030. Handizozivo zvangu ipapo, but nyaya hombe ndeyekuti zvaunofunga iwewe zvine basa. Saka siya comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura machi maonero ako. Handitika ndisandapinda munyaya yangu iyi zvizere, ndoda kungotaura kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number idzodzo, toita sei tofambira nyaya dzacho, zvinhu zvacho zvoita sei zvoenda kumberi. Handitika right. Kana uri mugari wemuSouth Africa zvava nyore kuregister company wombo wavhura bank account, an FNB bank account. Chinongodiwa chete ipassport yako. Handitika saka wakaita passport ine mazuva nyange zvazvo isina permit, aiwaka wobata Owen panamba idzo dziri pascreen idzo, wotaura kuna Owen kuti tabva nekuna DJ Oli vatitaurira kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje. Handitika Owen anobva akubatsira ichi same time ipapo. Handitika then gwenzi redu rephytomed richiripo, harisati rapera kune vachazorida. Kana uri mugari wemuSouth Africa bata koni +27, kana uri mugari wemuZimbabwe bata nyari +263. ndo vasikana vacho vari kuita zvinhu. Gwenzi rinoshanda, rinobatsira. Ukaita zvirwere zvepabonde rinobatsira. Ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita dumbu hombe raurida kupedza, gwenzi iri rinoita sei rinoshanda. Handitika right. Rega ndipinde munyaya yangu yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Iyo iri apo iyo tweet iro raiswa na CH Mukungunugwa, hanzi boys dzamudhara vari kusimbisa mudhara, hanzi boys dzamudhara. Zvikanzi President ED Mnangagwa is the only hope for Zimbabwe until 2030. Kusvikira 2030 hanzi only hope for Zimbabwe it's President ED. Ameno kuti munoiona sei nyaya yakadai so? Ameno kuti munoiona sei? Isa comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti here nyaya ya2030 yaisi kumirwa iri kuramba ichienderera mberi, kuti zviri kumbonyatsofamba sei. Rega tinzwe macomment kuti zvakaita sei, zvakamira sei kubva kuna minister. Handitika zvikanzi it's people like you who are giving the president unnecessary pressure through your statement. These statements end up dividing leadership. Why can't we wait for the leadership to lead us and we follow, than engaging on this misdirected spree that already had a false start? Hanzi matauriro aya akadai so aya ndo anokanganisa, ndo ari kutovhiringidza, ndo anopa pressure kuna president. President akataura kuti inini ndinotedzera constitution uyezve ndichasiya kana nguva yangu yakwana, but vanhu ndimi makuda kuita sei, makuda kukanganisa. Zvikanzi na Innocent aiwaka
regai vakomana, siyanai nazvo izvi. Mahani zvikanzi naLuther maoko muhove zvikanzi I totally disagree. Siyawo comment utaura kuti unozvionawo sei, unoti chiiwo nazvo, unowirirana nazvo here. Zvikanzi nemumwe, saka muzano hatina kana mumwe here boys. Ari kubvunza kuti hatinawo here mumwe ari suitable wekuti angakwanisa kuzochitora omhanya nacho pamwe zvinhu zvinochinja. Hatinawo here mumwe boys. Zvikanzi verengai bhuku raBonyongwe, unoona kuti why Mugabe akazobviswa inyaya yekushaya succession plan, but comrade ED is clever, haitiswe nemi vanoti 2030. Hanzi comrade ED havaitiswe nemi, vakachenjera, havaitiswe nemi muda kuapa unnecessary pressure. Muchiti chi 2030 vanenge vachipo, handitika aiwa izvozvo vari kuita sei, vari kuzviramba. Regai tione kuti how far apa. Right, hanzi naMichael tinovhura ma-FNB accounts with a passport without a permit. Kana une passport yako wa good to go, unoswera watoone account yako. Saka bata Michael panamba idzo dziri pa screen idzo, wotaura kuti Michael ndabva kuna DJ Holly. Vari kutaura izvo kuti iwewe hanzi ndiwe munhu wacho ari kuita sei, ari kuvhura maaccount, ari kubatsira vanhu, ari kuita zvinhu chaizvo chaizvo. Handiti anokubatsirai whether uri kunyika ipi zvako, uchidawo kuti mari yako igare pakanaka pakachengetedzwa. Aiwa bata Michael okuvhurira chinhu an FNB bank account same time ipapo. Handitika zvikanzi haunyare here nhai iwe, zvakanzi chii kuHeroes Eka. Vanenge vachitsurana vanhu vacho kanzi yo hausi kunyara here nezvauri kutaura izvi, zvakanzi chii nemukuru kuHeroes Eka. Handitika zvikanzi uchatiroverwa, hanzi uchati warohwa zvakanaka uchasvinura. Hanzi uchati warohwa zvakanaka uchasvinura. Shame yacho kana isati yasvika kwauri unenge uchiona kunge zvinhu zvisina basa, but kana yazosvika kwauri manje ndopaunoona kuti aya mahwani aya. Handitika and then zvakanzi inga akakudzai wani kuti 2028 anopedza basa. Mukuru akataura kuti 2028 achapedza basa, oenda zvake unoita sei, unoita zvekurima. Handitika oenda unoita zvekurima, ndozvaakataura mukuru, achigadzira mombe dzake dzekukama mukaka. Ndozvaita sei, zvari kutaura. Zvikanzi Lazarus unoda kuma vakomana vanhu vacho vanenge vane nharo, vanhu vacho vanenge vane nharo. Handitika ndo macomments akasiyana siyana ari kutaurwa nevanhu, ndo macomments aripo zvamanje manje, ndo nyaya yandiri kufamba nayo yandangoda kuti ndikuratidzei. Hamene kuti imimi munoti chiiwo nazvo panapa. Handitika sununguka kusiya comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako, pazopostwa picture iyi. Picture yandizi zoti yakabudawo rini, ndikutotanga kuionawo nhasi. Iri kuratidza kunge mukuru akazvitira weti achidzika mundege, kana kuti akadirwa mvura, kana kuti akaeditirwa neboys, handizozivo zvangu, but mirai ningokuzumirai mondiudzawo anokwanisa kuona kuti iyi photoshop here kana kuti chii, kana kuti haisi photoshop. Handitika but let's read the comment first timboona. Zvikanzi you must tell your boss to go see a doctor. Zvikanzi his nengo seems to be telling us a lot. Vanhu vacharekwa chida. Aiwa yokomedi yoverengai vega iyo. Ndangu handizode kupinzwa pamba, handine nyaya dzatisingazivi, but pakupedzisira pazongonzi may ED rest in peace in advance, 2030 this guy will be dead. Rega tizume pabhurugwa tione kuti zvaari kutaura izvo ndizvo here chaizvo chaizvo. Hambe ndomuri kuzoonawo sei, tingati imvura here, tingati iwete here, nokuti pazasi apo futi apo pane kanhingiringi ndingafuta kugumbo. Nyasoona iyo zvinhu handizozivo hangu, but
ndo nyaya dzacho dziri kupisa, ndo nyaya dzacho dziri kutaurika idzodzidzi. Siya comment kana iri photoshop wotaura kuti photoshop, kana kunzi mukuru azvitira weti utano hwaka husina kunyatsomira zvakanaka, nekuti mutona ritobhigana nevanhu zvibhakera asi kuita handshake. Handizoziva kuti pamwe angati mazuva ecovid, handizozivo zvangu ipapa, but ndangoionawo picture ipa macomments ayo vandangoya nayo. Saka iwe tiudzize kuti iweti here, imvura here, iphotoshop here, utano hwemukuru zvakamira sei. Hanzi 2030 anenge aita sei, anenge atisiya mukuru handitika. So ndonyanga tichingofamba nayo. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngasangane muvidhio rinotevera.